Haushomori chere, waita kundinakidzitsa ini. Makatodini kutiza chikoro kwake ndakobika sadza musango. Ai, ndozvatakatoita izvozvo Daddy. But kana uri musikanzi waka, musandiseke zvenyu because ndine ndakatodza imimi Daddy. Because hanzi imimi achivhura kahombe dzese muchakura. Sekuru, ndoave mahwanizve. Hanzi dzakamboenda kuchikoro nembwa 7 dzikarumisa ticha anga adzirwa nezuro wacho. Sekuru ka. Hakukura bakaniko taita. Takazvireka zvicharo zvidzokorora bafuti. Zvati zvaibva here Bridget. Ndaita kunonokewa ini. Aiwa sekuru. Ndasiya zvichine mvura ndaungoti yakapera yese ndobva ndafraya beef todya hedu. Gogo varuzirira nhasi. Dai varipo nemarutiro avaye vaizviruma rurimi chete. Modza mahwanizve. Dzedza dzinozoda matoroini zvekudarozve. Ko wesasati yakati wande here muzukuru. Don't worry about salt sekuru Oshomole. I actually used 6 gun inenge itori nesalt kare. Saka ndatongoimwaya mwaya. Mwari variko kudenga ukushu. Kufunga kuti nezuro unochaita kadya mbora sango sina mafuta nesadza. Asi nhasi tistabika chikafu chakawanda kudai so. Wariyo zvishuwa Mwari. Unoziva nando ndichiburukira pachimboto pai kwakutoona ka 50 kakati kandanga. Kakatodona zvakene. Ndikati haga tikatori timboponda namo zvedu isi. Zvokunonga zvinomboda budgetewa chere. Yesaya. Mapedza Dedza. 5 kg yebeef. Makaroni ipapo. Green. Peas dzakasangana negreen beans. Netuma carrots. Vamati butternut ipapo futi. Vamati sausage akarebonge fish. Nhasi tombodyirawo. Neamana. Kuti ndofanira mai mhoze vauye werina tindoita sei? Maakutanga kafuti nyaya dzenziya dzetu chemberi. Musada utsvaga uzvitukisa pasikana. Saka nhai sekuru, tichapakura hafu tosiya hafu handiti. Nekuti 2 kg yese yemakaroni taibika. Then beef yese ndaisa mupoto. Zvakawandisa zvinhu zvacho apa tingori vanhu 3 chete. Unonzi mabhajeti asereka nditika. Siyana nazvo izvozvo wangu. Tikudya zvese. Neamana. Zvemangwanaka tozozvona kana mangwana acho asvika. Indava nemwe nzara kani mwana iyoyo. Upakure 3 plates pamunhu. Ya ndizvozvo. Timbotsiwa pese kuti tinenge tiri bechokujaba. Neamana. Saka Dedza, kumadrinks uku kwakamira sei? Zvinwiwa. I think ngatitenge 2 liters yebarley house. Orange flavor inonaka zisingaiti. Mabrijona 020 chakushinga iwe. Ndichakutadzira. Ndichakuridza maglata nakasikirika kwake ngudzi kako. Isu takaipfuura sha. Wakutira zvebarley house. Ukwane mwana iwe wanzwa. Yezvo. Chichakaipa pabarley house naisekuru Oshomole. Makukanganwa kuti nezuro tainwa jolly juice munomu. Apricot flavor. Nezuro hasi nhasi mugenga wangu. Nhasi takaipfuura saka hapana. Ipo waiti speed limit. Takaipfuura. Ipo waiti apati pasvike. Takaipfuura. Tofamba tatenga marivive. Takaipfuura. Woyo. Jaja wari kusaidhi kwedu. Mwari vari kusaidhi kwedu. Kana ukasamhanya nesu ukasamira nesu unozviruza. Woyo. Hehede. Inganhasi kwakadirwa shuga. Kwaita kuya saga rese reshuga rikakupirwa munomu. Saka tiri kunwekwa neana sekuru. Marivive zvenaiwe, nyongo. Oshomore, enda kumashops wotenge marivive. 55 pamunhu. Munoguta here wanangu? Handina kutongoti hangu sezvinhu zviripo hapana. But kachinji hanguka, revive ndoguta 9 liters. Anyway, ndipe $15 yacho ndigare ndati dha. Usazopuwe babepa robheri Oshomore. Unopuwa riri transparent. Noti zvawakidzani zvedu zvozvione nyasi kuti ndozveduwo. Zvaivhaira kapai zvichimwa marivive last week ipo zvakaita bhavha tepati zvikareka kuti koka. Ndoti wanye. Okay, Daddy. Gendura mabude. Hello. Sike mukita seko mkoma. Sha mahwani padeni pangu babikwa manaisi sha. Muratangu wakaipfuura waiziya. Mahwani baba. Tabikirwa chirungu chese nemuzukuru wangu. Mahwamburi lokawerewe. Saka geta wako urigatsa. Ndori padhuze wasvika ndaigona kuorganizira 1 plate waiziya. Bosi ndikupakurira 3 plates hapana. Ko dhanga lirako nchinomborishandisa kasha. Ndozokusota kana next week hapana uri wangu iwewe. Yes I bo. Wati? Ndozvaitika sekuru Oshomole. I'm very sorry sekuru wangu achinditaudza nyaya. Saka ndavarayirwa pandapinda mukicheni ndasvikira zvese zvacho. Makarona acho, nyama yacho nemagreens acho zvese ndasvika zvatsva ini. Wangu, handikati nozvigeza mana. Tonotoita sei? Kuzvigeza kokutodini kona iwe. Zvatsva zvese bakani kita madota chaiwo. Ukuzwa bakani kunuhwako. Aizve. Ko ndosime andadzwa nekurodhuko. Kwenda chitobhabhuroti pangu pane kunhuhwa zvasora kaini. Zviriko here zvamana? I'm really sorry guys. Ndwaezva. Saka wangu ndo life yacho here mana. Yekuti everyday wangu anopedza kuchandara vanonga vachipinda mujeni mavo vachinorara. Isu wangu tichikuda panze panapa tobatidza moto. Fara tichidziya moto usiku hwese. Safe boy here mana. Problem kavanozvona wangu vanoziva zvese. Murume mukuru asinganyari. Ipapa patarara nenzara. Apa iro rakarara magumbeze mumba. Isusu takurariswa panze tichidziya moto hanzi magumbeze mashoma.
Hari nyare zibaba riya mai mwana. Ende mashoma zvemarangi zvacho. Rangu hwanika nerako hwani ndo awaridza pasi. Rava namhodza hwani ndo rafuga. Isi takunzi bude padzimende unorara dziya moto. Getaway wake. Rine utsinye zibaba riya ripinde denga shema. Apa ranonga $50 kutadza kuenda kumbaroko. Ronotenga mablanketi mubhero. Kumbeze $5. Raakutenga zvimagreens nezvibhifu zvepamutoko zvakaora. Hapu man. Ndarisvipa zisekuru riye. Mahwambi, munasingagone kanotenga rangizha. Basa ungofunga lumo chete every time. Ndichariputisa 1 day zisekuru rako. Kuchidzira motoko futi iwe wacho. Getaway wako mwana iwewe. Newewewe. Mazizino anenge embiri. Kungoti besi unomanya. Mira unzwe ndine nyaya. Ukandipa chance, ndinodriver mushini wacho. Ukandipa pen, ndinozunza maneti yacho.